Mambo wede atinaita kuchitwa chake chekunenga Otomira senyi Mungu tongwa mambo apina mambo apina Jesu anechirema Akangepa Hazori swabizwa Nebiri yake ticha Buona mambo apina mambo apina Kuzoti Zichawoneswa Apotapina pakutomba Zemu moyo tinoziwana Mambo apina Mambo apina
vanonditamudza mudururi uya ndakatarisira rudo rwenyu mudururi uya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nemosha onditore ndipinze mudanga mudururi uya usarase kuzvishora kwangu mudururi uya mundinzwemo kunamata kwangu mudururi uya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nemosha onditore ndipinze mudanga mudururi uya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nemosha onditore ndipinze mudanga mudururi uya onditore ndipinze mudanga mudururi uya onditore ndipinze mudanga mudururi uya. Makadi vana vaMwari toda kukugamuchirai nzvimbo dzose dzamuri kwamakateerera muri. Mwari wekudenga vakuitirei zvakanaka, Mwari wekudenga vakukomborerei. Toda kutenda nemukana watapiwa muzuva ranhasi wekuti tipinde mukati meshoko raMwari. Tisati tamboenda kure, regai tiverenge tsamba redu richatitungamirira muzuva ranhasi. Tichapinda mukati mebhuku raEsther pana chapter 6 pana verse ya 1. Regai tiverenge. Zvino usiku uo mambo wakashayiwa hope akarayira kuti vauye nebhuku yamashoko amakoronike akaravirwa mambo. 2. Vakawana kuti pakanyorwa kuti Modhekai vakadei kuzivisa mashoko aBhigitani naTereshi, varanda vaviri vamambo, pakati pavarindi vomukova. Vakatsvaka kuuraya mambo Ahashveroshi. Ngati namatei. Baba wedu vanodikanwa vari kumusha kumusoro kudenga, toda kukutendai mukati mezuva ranhasi. Tinotenda nemukana wamatipa wekudzidza shoko renyu. Apo todzidza shoko renyu tinokumbira mweya wenyu mutsvene wakanga uripo shoko iri chinyorwa utitungamiriro muzuva ranhasi. Tubatsire kunzwisisa nekuritaura. Zvaitwa zvapera ishuviro yedu kuti waniko mazita edu akanyorwa mubhuku renyu reupenyu naJesu tanamata. Amen. Toda kutenda Mwari, nhasi tiri mukati mebhuku raEsther. Iri ibhuku rinofadza zvikuru kwazvo. Mukurava bhuku iri unogona kuona kuti hakuna shoko raunosangana naro kana inzwi rekuti Mwari, asi hazvirevi kuti bhuku iri haritauri nezvaMwari. Iri bhuku tinosangana naro, tiri kusangana nemurandakadzi Esther naModhekai, ndo vanhu vanonyanyotamba nyaya yatichange tichidzidza mukati mezuva ranhasi. Taverenga pana chapter 6 yatiudza nezvebhuku remakoronike. Asi regai timbodzokera kumashure tione kuti nyaya iyi yakambotanga sei. Musoro wedu wenyaya kune vanouda unoti upenyu muzvikamu, upenyu muzvikamu. Saka regai tiende kuna chapter 1 tinzwisise kuti iko zviri kumboitika panyaya yedu yezuva ranhasi. Muchaona kuti iko bhuku iri patiri kusangana naro ndevamwe vatapwa vakanga vachiri munyika
yemaMedes nemaPersians. Vamwe vakanga vatorwa vadzokera, asi iri boka iri nderimwe boka revanhu vakanga vakasara, maJudha akanga asara mukati menyika yemaMedes nemaPersians. Tiri kusangana namambo anonzi Ahasuerus. Pana chapter 1 tinoona mutambo unoitiwa. Vashiti unodainziwa kuti afambe pamberi pamambo, asi Vashiti unoramba kufamba pamberi pamambo. Pana chapter 1 hatisangani na Esther. Pana chapter 1 hatinzwi nezva Esther. Zvinorevei kwatiri mukati meupenyu wedu muzuva ranhasi? Mudikanwi, mukati meupenyu mune zvikamu. Mukati meupenyu unogonenga uri pana chapter 1, unogonenga uri pana chapter 2, unogonenga uri pana chapter 3, unogonenga uri pana chapter 4, unogona upenyu hwako uri pana chapter 6. Asi Mwari ngaatendwe apo tichange tichidzidza muzuva ranhasi. Zviri kunziko pana chapter 1 mutambo waitiwa, Esther hatimunzwi nezvake. Chapter 1 yeupenyu mudikanwi, God is preparing your ground. Mwari vari kurongedza nekugadzira upenyu hwako. Pana chapter 1 tinoona kuti Esther hapo. Pana chapter 1 yeupenyu vanhu vanogonenga vasingakuzivi. Pana chapter 1 yeupenyu pachikoro chaunodzidza vanhu vanogonenga vasingatozivi kuti uri nyanzvi yeMaths. Chapter 1 vanhu havazivi nezvako. Chapter 1 munharaunda yekwenyu vanhu vanotogona kusaziva kuti une mutsa. Pana chapter 1 mudikanwi yeupenyu vanhu vanogona kusatombotaura nezvako. Kunyange pakataurwa nezvevanhu vanoziva nezvekurana mabhizimusi, zita rako haritombotaurwi. Don't worry mudikanwi, uchiri pana chapter 1 yeupenyu, nemhaka yekuti upenyu hune zvikamu, upenyu hune nhambo nenhano dzatinofanira kufamba nadzo. Hatingotangiri tiri kuna chapter 6 taakuverengwa namambo, hatingotangiri taaku chapter 6 paakutaurwa zvakanaka mukati meupenyu wedu. Tinotangira pa chapter 1. Saka chapter 1 Esther hapo. Mwari ngaatendwe naizvozvo. Asi ndoda kukuzivisai chinhu ichi. Habakuk 2 pana vhesi ya 2 inokuti zvakaratidzwa izvi ndezvenguva yakatarwa, zvovavarira kuguma, hazvingarevi nhema, kunyange zvikanonoka zvimirire. Mudikani, muzuva ranhasi tiri kutiko kana uri pana chapter 1 mukati meupenyu hwako, kunyange zvinhu zvikanonoka zvimirire. Mukati meupenyu munodikanwa patience, mukati meupenyu munodikanwa kumirira, mukati meupenyu munoda kumirira takatarisa kuna Mwari. Ndo zviri kurehwa pano naHabhakuku. Otiko kunyange zvinhu zvikanonoka zvimirire, Mwari vatoti ndezvenguva yakatarwa. Mudikanwi, kunyange uri pana chapter 1 upenyu unogona kureba, basa unogonenga usina muzuva ranhasi, wakanda maCV mukati memakambani akawanda. Ndiri kuti kudini chapter 1 yeupenyu, makambani haasati okurangarira, asi hold on mudikanwi, Mwari vachiri kuprepare ground mukati mezuva ranhasi. Mudikanwi, imba chaiyo unogonenga wambotsvaka imba pamalist emalodgers, unozivikanwa pane vanhu vanotama kubva mulocation iro vachienda kulocation iro, unozivikanwa. Ndiri kuti mudikanwi, waneta nekulodja, asi ndiri kuti mudikanwi muzuva ranhasi chapter 1 yeupenyu, kunyange zvikanonoka zvekuwana imba, mirira mudikanwi, chapter 1 ichapera. Mudikanwi, mukati mezuva ranhasi kuroorwa kunogonenge kunge kwanetsa. Wambozama kuenda mayouth camp, waenda youth camp iyo wadzoka, waenda iyo wadzoka, wambozama kutoenda mhiri uchiti pamwe zvichafamba, asi hazvisati zvafamba. Paunomboda kumbotombisiwa padane mukomana woti nhasi zvaita, unongonzwa anongokubvunza kuti ko nhasi inguvai, nyaya yobva yapera, otoenda. Waneta mudikanwi, wamira uri pa chapter 1 kwenguva yakareba, asi ndoda kukuudza chinhu ichi, kunyange zvikanonoka zvimirire, nekuti zvako mudikanwi ndezvenguva yakatarwa. Mukati mezuva ranhasi mudikanwi, muchato waunamatira kwenguva yakareba, murume achiri kungoita gumbo mumba gumbo panze, zvarema mukati memusha wekwako. Dambudziko iri wariendera
camp meeting waingonamatira dambudziko rimwe chete. Ndiri kuti kudini muzuva ranhasi kunyange zvikane zvikarema zvimirire nemhaka yei. Life begins at chapter 1. Chapter 1 zvinhu zvinogona kurema. Chapter 1 mari inogona kushayikwa. Chapter 1 urwere unogona kuvepo. Chapter 1 mudikano shamwari dzinoshayikwa. Chapter 1 mudikano unogona kusazivikanwa. Chapter 1 mudikano yeupenyu inotsvaka kuti mukristu adzidze kumirira. Ndo mhaka Habhakuku atiko zvenyaya yako mudikano ndezvenguva yakatarwa kunyange zvikanonoka zvimirire. Mudikano kuchechi unotomboenda wonogarawo vamwe vachitamba nevana vachienda kukredoro vachitamba nevana vavo vachiyamwisa vana vavo. Iwe watambudzika mukati memwoyo. Ndiri kuti upenyu mudikano hautangiri pachapter 3, hautangiri pachapter 4, unotangira pachapter 1. Pachapter 1 panoverengwa madzimai ane vana. Iwe hauverengwi asi mudikano. Hold on, God is preparing a ground for you. Mwari vane zvavari kukugadzirira. Pachapter 1 hatinzwi nezvaEsther. Pachapter 1 hapambokurukuru nezvaEsther. Pane imwe nyaya iri kutotambiwa yekugadzirira kuti Queen Esther vagozopinda mukati menyaya. Mwari wekudenga ngavatiitire zvakanaka muzuva ranhasi nemhaka yei. Kunyange ndiri pachapter 1 I know kune chapter 6. Kunyange ndiri pachapter 1 ndinozviziva kuti chapter 6 inomuya. Let's hold on, ngatirambe takabatirira kusvika tichinosvika pana chapter 6. Mudikano mukati mezuva ranhasi Mwari wekudenga ngavatiitire zvakanaka. Mwari wekudenga ngavatigonere. Tiripo pana chapter 1 mudikano kune chimwe chinhu chandoda kukurangaridza. Jeremiah pana chapter 29 pavesi 11 inotiko ndinozviziva kuti ndine mufungo wakanaka ndiMwari vari kutaura. Mufungo wakanaka weupenyu hwako wekuti uve nemagumo ane tariro. Rega nditaure newe mudikano. Mwari wedu watinonamata ari nezano neupenyu hwako. Ari kukumuvha kubva pachapter imwe neimwe yeupenyu. Rega nditaure newe mudikano. Iyewe ndiri kutaura newe mamoyo. Ndiri kutaura newe madhuve. Masivanda ndiri kutaura newe. Madhuve manjenjenje. Ganda ravasikana. Ndiri kutaura newe muzuva ranhasi. Chapter 1 yeupenyu. Hold on. Ramba wakatsungirira nemhaka yekuti Mwari vane zano neupenyu hwako. Mwari vane chinangwa neupenyu hwako. Chinangwa chaMwari ndechekuti uve nemagumo ane tariro. Inzwaka mudikano. Mukati meupenyu chaitemura chinowanikwa choseva. Ramba wakatsungirira mudikano. Chapter 2 tichienda pana chapter 2 inotibatsira. Pana chapter 2 tinoona zvimwe zvave kuitika pana chapter 2. Chapter 2 Esther unogadzwawo kuva mambokadzi. Esther unopinda pachigaro. Esther unopinda mukati menyaya yedu. Mushure mekuke zvizhinji zvaitika pana chapter 2 panoperera chapter 2 pane nyaya inofadza panopera chapter 2. Pana vesi ya 21 na vesi ya 23 kune vanhu vanoronga kuuraya mambo Ahasuerus. Mordekai anozviziva. Mordekai azviziva. Unonozivisa kuna mambokadzi Esteri. Esteri unonozivisa shoko iri kuna mambo Ahasuerus. Ahasuerus aziva nyaya iyi. Vaiongorora vanoona kuti zviro kwazvo inyaya yechokwadi. Rega ndikuudze mudikano. Chapter 2 yeupenyu. God time is the best. Nguva yaMwari ndiyo nguva chaiyo. Panguva yakafanira Esther akaita mambokadzi. Panguva yakafanira nyaya yakaitika yekukwidziridza Mordekai, yekukwidziridza Esther mukati mehumambo hwemamedzi nemaPersian. Inzwaka mudikano mukati mezuva ranhasi Mwari wekudenga ngavakukomborere. Tigone kuziva kuti God's time is not our time. Nguva yaMwari haisi nguva yedu. Nguva yaMwari inguva yaMwari. Inzwaka mudikano. God is never late. He is always on time. Mwari wedu unongosvika nenguva dzose. Chapter 2 inotidzidzisa chinhu ichi mukati meupenyu kuti zvinotsvaka kuvimbika pazvinhu zvose. Mordekai akava munhu akavimbika pakuita basa rake. Esther akava munhu akavimbika pakuita basa rake. Muzuva ranhasi mudikano apo tiri kudzidza shoko raMwari zviri kutsvaka kuti iwe kana wapinda pachapter 2 be faithful to God. Vimbika kuna Mwari pakuchengetedzwa kwezuva reSabata. Vimbika kuna Mwari
Mwari pane zvegumi nezvipo. Vimbika kuna Mwari pakutaura chokwadi. Vimbika kuna Mwari pamurayiro wake. Chapter 2 mudikani is about faithfulness. Vanhu vazhinji vanoti vakakuunika pa chapter 1, pavanoenda pana chapter 2 vanotanga kuita zvemadhiri. Pavanoenda pana chapter 2 vanotanga kuita zvecorruption. Pavanoenda pana chapter 2 vanorasa Mwari. Rega ndikuudze mudikani, handizivi kuti chapter 1 yeupenyu hwako yakamira sei, uye handidi kupretenda kuti chapter 1 yako ndinoiziva. Asi chandoda kukuudza mudikani, hold on, chapter 2 ikauya iri kutsvaga kuti uvimbike kuna Mwari. Mudikani, handizivi pa chapter yauri, asi pane vamwe vanoti kana vakavimbika vanoneta nekuvimbika. Hold on my child, chapter 6 is coming. Kune chapter 6 iri kuuya. Chapter 6 iri kutsvaka vanhu vanobva naMwari from chapter 1 to chapter 2 vachifamba naye. Mwari wekudenga ngavatendwe muzuva ranhasi. Mwari wekudenga ngavabongwe. Pada mudikani uri pana chapter 2 yeupenyu, vimbika pakambani yekwenyu, vimbika muraini rekwenyu, vimbika pachechi yekwenyu. Be faithful, mira pazvinhu zvaMwari nguva dzose. Chapter 3 mudikani, chapter 2 taona papera chapter 2 yapera shoko raziviswa kuna mambo vawana kuti nyaya ndeyechokwadi, vawana kuti nyaya iyi ndeyechokwadi. Chapter 3 inotanga manje. Toenda pana chapter 3 mudikani. Inoti kudini chapter 3? Inoti iko shure kwaizvozvo mambo Ahasuferoshi wakakudza Hamani mwanakomana waHamedhati muAgagi. Inzwaka mudikani, chapter 2 yapera taona pa chapter 2 azivisa mambo kuti anoda kuurawa ndiani? NdiModhekai. Azivisa mambo kuti iko upenyu hwavo hwave panjodzi ndiani? NdiModhekai. Asi patinonotanga chapter 3 ndiani ave kukwidziridzwa? Chapter 3 pave kukwidziridzwa Hamani, munhu akanga asitoripo panyaya. Ndoda kutaura neumwe munhu muzuva ranhasi anogona kuti iko God is unfair. Munhu anogona kuti iko Mwari havandirangariri. Chapter 3 mudikani zvinoita sekunge Mwari akanyarara. Mukati meupenyu dziripo nguva when God seems to be silent. Mwari vanoita sekunge vakanyarara. Vanoita zvakaipa varivo vanokwidziridzwa, vanoita zvakanaka vasingarangarirwi. Inzwaka mudikani muzuva ranhasi, chapter 3 yeupenyu kunorangarirwa Hamani. Chapter 3 kunorangarirwa munhu asina chaakaitira chinhu kuna mambo. Inzwaka mudikani mukati meupenyu, usanetseke nevanhu vari kubudirira. Ivo wakavimbika kuna Mwari pana chapter 2. Washamisika kuti ko zvandakavimbika, zvandinochengetedza sabata, zvandinoenda kumakemiti, zvandinoenda kumayouth camp, zvandine uniform yedhoka, zvandine uniform yewomen's ministry, zvandinobatikana pane zvegumi nezvipo, zvoita sekunge vana vevahedheni ndo vari kupasa chikoro, vako vana havasi kupasa. Rega ndikuudze mudikani, chapter 3 yeupenyu zvinoita sekunge Mwari vakanyarara. But God is never silent. Pana chapter 3 mudikani kunokwidziridzwa Hamani. Pana chapter 3 mudikani kunokwidziridzwa vanhu vasingazivi Mwari. Asi Mwari ngaatendwe kuti kunyange zvakadaro ziso ravo rinogara riri pavatsvene vavo. Rega ndikuudze mudikani mukati mezuva ranhasi kune vhesi riri kuna mapisarema pana chapter 34 pana vhesi ya 7 inoti ngirozi dzaMwari dzinokomberedza vanomutya nekuvarwira. Kunyange zvakadaro mudikani zvichiita sekunge avo vari kurangarirwa, ramba wakavimbika nekuti ngirozi dzaMwari dzinokomberedza vanomutya nekuvarwira. Mwari wekudenga ngavatendwe. Pana chapter 3 mudikani, pana chapter 3 painoendera mberi zvinonziko Hamani. Pana chapter 3 Hamani anoti iko paaipinda pagedhi aida kupfugamirwa. Chapter 3 is the issue of worship. Chapter 3 mudikani inyaya yekunamata zvekare. Kuti unonamata ani? Chapter 3 usapfugamira zvifananidzo. Chapter 3 mudikani usava navamwe vaMwari kunze kwaMwari wekudenga. Modhekai unoramba kupfugamira Hamani. Modhekai unoramba kupfugamira vamwe vaMwari. Inzwaka mudikani, kunyange upenyu hungarema hwechapter 1, upenyu hungarema hwechapter 2, usaenda kuvaprofita venhema. Rega nditaure newe mudikani, pada
pada maristband unawo, pada mvura dzechipostori unadzo, pada nombo dzechipostori unadzo, pada micheka yemudzimu unayo yawakapiwa kuti ikurinde usave navamwe vamwari. Chapter 3 is the issue of worship. Chapter 3 inyaya yekuti ndiani waunonamata, ndiani waunoremekedza mukati meupenyu wako. Mordecai unoramba akamira kuna Mwari wekudenga, akati kunyangwe zvigaita sei handipfugamiri vamwe vamwari. Ndo vanhu vari kutsvakwa. Ndinorangarira bhuku rinonzi Education pana page 57 inotiudza kuti iko the greatest want of the world is the want of men who will not be bought or sold. Ndichachamba pamwe roti iko men who will stand for the right though the heavens fall. Ndo vanhu vari kudikanwa vekuti mhuri yati handei kumagadziro, iwo charamba wakamira. Mhuri yati iko pano pamusha pane mweya unoda kubvisiwa, ngapauye gaurani, ngapauye tsika mutanda, iwo umire pachokwadi chaMwari. Ndo vanhu vari kutsvakwa. Chapter 3 mudikani, kumira pachokwadi chaMwari. Chapter 3 mudikani, kuramba takatendeka kuna Mwari wekudenga. Hanzo zvaita saizvozvo mudikani, nyaya yedu inoenderera mberi. Regai tiverenge pano kubva mubhuku rinonzi Prophets and Kings pana page 602 pane nyaya duku yandinoda ipapo. Inoti kudini? The decree that will finally go forth against the remnant people of God will be very similar to that issued by Ahasuerus against the Jews. Today the enemies of the true church see in the little company keeping the Sabbath commandment a Mordecai at the gate. Inzoka mudikani, chapter 3 zvinonziko Haman pana chapter 3 unoronga kuti iko vaJudha vose vaurawe. Potonyorwa chitenderano chakaiswa mukati menyika yose kuti vaJudha ngavaurawe. Asi zviri kunziko kunyange zvakadaro Mordecai akaramba akamira. Zviri kunziko mumazuva ekupedzisira Prophets and Kings iri kuti mumazuva ekupedzisira shoko rimwe chete murawu uyoyo une simba wekuti vanomira kurutivi rwaMwari vanochengetedza zuva reSabata ivavo vachafananidzwa naMordecai akamira pagedhi. Saka ndiri kuti kudini mudikani, pakambani yauri kushanda, do not bow down, mira pachokwadi uchengetedze zuva raMwari. Do not compromise nemhaka yei denga rakakutarisa. Mudikani, mukati mezuva ranhasi handizivi bhizimusi rako raunoita mudikani haritengeswi neSabata here, iwe uchifanira kuchengetedza zuva reSabata. Are you not compromising? Pabhodha mudikani haumbobvisi here fufuro iwe mudikani. Rega nditaure newe muzuva ranhasi mudikani, pamapurisa paya hauna here zvaunoita zvinonyadzisa zita raMwari. Inzwaka mudikani, mukati mezuva ranhasi Mwari wekudenga ngavatiitire zvakanaka, Mwari wekudenga ngavatigonere, tigone kumira saMordecai akagona kumira ari pasuo ramambo Ahasuerus. Wakaitwa mukristu panguva yakaita saino kuti ugone kuvimba nesimba remunamato. Chapter 4 mudikani, simba remunamato. Chapter 4 yeupenyu mudikani, ziva kuti mukati meupenyu tabva pa chapter 1 taenda pa chapter 2 taenda pa chapter 3. Pa chapter 4 yeupenyu mudikani, Mwari vada kuti tivimbe navo. Pa chapter 4 yeupenyu mudikani, matambudziko anouya, matambudziko auya mudikani, ziva zvekuita kana dambudziko richinge rauya. Kana uripo mudikani, ngatimbova ine nguva yekunamata. Simudza ruoko rwako pauri tive nenguva yekunamata. Ngatinamatei. Baba wedu vanodikanwa, wari kudenga toda kukutendai. Tinokutendai muzuva ranhasi nemhaka yechapter 6 inotipa tariro munguva dzakaoma. Itirai zvakanaka umwe neumwe, vamwe tiri muzvikamu zvinorema, asi tipei tariro yekuti tizive kuti kunyange zvikarema sei timirire chapter 6. Chapter 6 yamuchagadzirisa upenyu hwedu. Muzita raJesu tanamata. Amen. Tanzwa kwenda kisiso Jesu aponesa hirozo koraura Jesu aponesa siwisa nyitatese kumiri yokwenyanza tenzia notituma Jesu aponesa tumira yipanyanza Jesu aponesa uzanyi wa
manyanyazi, Yesu aponesa. Imani wachitsua kana vari panyanza, pasiri chazoriza. Yesu aponesa. Imani mudambudzo, Yesu aponesa. Nerupenyu nerufu, Yesu aponesa. Imani nekufawa, moyo unonamudza. Imbira nipakuwa, Yesu aponesa. Imani zipamweya, Yesu aponesa. Kuti ndudzi dzidzona, Yesu aponesa. Daidza kuponesa, mumakombo nenyika. Rio renugurira, Yesu aponesa. Sokora kanaka kunesu wafambi, apotinoenda pasipo. Asimuponesi achazo uyaje, kutonga umambo wake ariku. Uyane kukasika, Yesu je arikutoka. Devafambi wake vachazotora, apo Yesu ouya. Makuwa hekare, apo vanorara. Vafambi vakafa na Kristu. Vachazaruraje, vanu vanomuka. Vachapona pamwe na Yesu. Arikuuya nekukasika, Yesu je arikutoka. Devafambi wake vachazotora, apo Yesu ouya. Tichasangana kumusha wekudenga, tichaimba nekuponeswa. Vaponesi vovachava pasirese, vanamate mambo wedenga. Arikuuya nekukasika, Yesu je arikutoka. Devafambi wake vachazotora, apo Yesu ouya. Haleluya, amenize haleluya. Nekudawirati tichashika, namatasimbira kufaradakara. Topfeka mbiri yekudenga. Arikuuya nekukasika, Yesu je arikutoka. Devafambi wake vachazotora, apo Yesu ouya. Haleluya,
uyo andekukasika Jesu je arikudzoka nevafambi vake vachazotora apo Jesu